DJ wangu waya shito Tatanga Primary School. Uruneburi toka naye. Tashinga Primary School. Yeah. Simudzai Primary School. Waya. Tonbrook Primary School. Yeah. Wapinda kwetuka. Simudzai Primary School. Mabvuku Primary School. Wetafara High School. Wetafara 5 Canton Primary School. Wetafara 2 High School. Mwana Zinirano Primary. Wetafara 2 Primary School. Pashinda tineko chikoro. Chikoro chese charepresentwa. Toda kutenga yona rebosampala. So, j'attends maintenant le boto pour que vous mettez pour que vous j'ai essayé de m'appuyer, j'ai essayé. J'ai essayé de m'appuyer, Aiwa, tinotenda ndo patatangira ipapo. Hazvisi kupera, ticharamba tichimoita izvozvo. Hakuna mwana anofanirwa kudzingwa kumabvuku tafara kuti achaye school fees. Dzidzo inofanirwa kuenda mberi. Chekupedzisira, tine mawheelchair 10 atauya nawo. Mawheelchair 10 atauya nawo ndekupa wasingagone kufamba. Saka mudzimai wangu achanaunza mazita ewanhu vari kupiwa mawheelchair. Tatenda. Makadizvenyu muri yeMabvuku neTafara. Tinokutendai mese nekuuya kwamaita kuzobatsira kucelebrate birthday raHonorable. Pari zvino tichadedzera mazita evanhu vatiri kupa mawheelchairs. Tina Milton Katiwayo. Christopher Chandamande. Tafadzwa Mudzingwa. Jeremiah Mtaliana. Blessed Baby. Clara Sidoni. Mtulisi Tijigoni. Makanaka Charachimwe. Tatenda Mazvani. Wekupedzesera Regina Dongo. Mabvuku. Pamsoroi. Sezvamunoziva kuti Honorable Sakupwanya ndiwo the founder and the president of the Scott Foundation, and I am the chairperson of the Scott Foundation.
So Scott Foundation, as we always do, makore ese patino celebrate a birthday la Honorable Sakupwanya. Pane vanhu vakazvarwa muna February share the same birthday month na Honorable Sakupwanya. Vanhu ivavo tichavapo cakes as a way to celebrate our birthday yavo. From the Scott Foundation team, we just want to say happy birthday, Honorable Sakupwanya. Happy birthday to everyone who shares the birthday month with Honorable Sakupwanya. Tamukwanisa kuti tipe vashoma. Sezvatinogara tichitaura kuti hatikwanisi kupa munhu wese akazvarwa February. Asi tinokwanisa kupawo vashoma vatinenge takwanisa gore iroro. Pamwe gore rinouya ndiwo mwana. Amen. Saka pari zvino ndichadedzera mazita evanhu